praise God, praise God, praise God, praise God. Mwari vakanaka, glory to God. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Glory to God, glory to God. We give you all the glory. Glory to God. Mwari wakanaka. Happy Sunday, happy Sunday. Tinotenda Mwari vatisanganisa zvakare. Glory to God, glory to God. Mwari wakanaka. Let us share our broadcast. We have something powerful today. Glory to God. Mwari wakanaka. Glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Glory to God. You are Alpha and Omega. Glory to God. Tomorrow, let us share broadcast. We have something powerful tonight. Understanding marriages. Understanding marriages. This is going to be a powerful topic. Understanding marriages. Twati Mwari vatendese kumberi. You are the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Glory to God. Mwari vakanaka. Today it's another day. We owe the glory. We worship you. Mwari vakanaka. Praise God. Let's just invite someone. Wangafungira kuti angada kunzwa this word today. The word is going to be powerful. Nharaunda anzisane avo vakatendeka vanokwanisa even kuzodzidzisa vamwe. Praise God. Tinotenda Mwari. Mwari ndiMwari vakanaka vatipa umwe mukana wekuti tishare. Glory to God. I greet you, Benedict. Glory to God. May God bless you. Glory to God. Apostle nokwanisa nezita raJesu Kristu. Tinotenda kuti manga muine zuva rakanaka. Manga muine zuva rakanaka today. Praise God, praise God, praise God. Tinotenda Mwari. Today we have something that is powerful. Vati Mwari vatiitire zvakanaka. Glory to God. Vati Mwari vatiitire zvakanaka. Mkoma Farai, I greet you. Tinotenda Mwari. Let us just share our link. Ngati share our link. Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vatiropafadze. Let us just share our link. Then vamwe vanhu vanoitirwawo zvakanaka. Praise God, praise God, praise God, praise God. Tati tese tiitire zvakanaka. Yes, ndinokwasai mukoma wangu. Ndokwasai. Ngatingo share this link. Glory to God. Mzaya. My Ungwe, I greet you. Mr. raJesu Kristu. Let us share that our broadcast so that shoko raMwari notoanzisa neavo vakatendeka vanokwanisa kuzodzidzisa vamwe. So maybe if you don't have this opportunity, maybe yekushare, yekuvhura mavhesi, something like that, you can bless somebody by share our
our link to somebody. Glory to God. Today. Glory to God, glory to God. I'm coming. Glory to God. Glory to God. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. Mwari wakanaka, tinotenda Mwari. God is good all the time. Tinoda kuti Mwari varungidzwe muzuva nhasi. Hatina nguva tiri pano. Praise God, praise God. Last time takataura nyaya yanga iri very powerful, and today we need to continue. Glory to God. So tati Mwari vatiitire zvakanaka. Praise God, praise God, praise God. We give you all. Hatina nguva, tasarwa ne 2 minutes. Tinenge tatotanga in 2 minutes. Tinenge tatotanga. Praise God. Tati Mwari vatiitire zvakanaka. Glory to God. In 2 minutes tinenge tatotanga. Praise God. Our link, I think, don't share our link. Glory to God. This is our link. Let's just share this link. We have something powerful today, and your life will never be same again. This is our link. So I'm going to share to everyone. We have something powerful tonight. We have a powerful topic. This topic of marriage ndio yatinayo muzvaranhasi. This topic of marriage ndio yatinayo muzvaranhasi. Glory to God. Tine topic ye marriage. So you are going to be a blessing to somebody. Kana uka share this broadcast, you are going to be a blessing to someone. But this topic of marriage is very important. And kana tanga tisina kuteerera imwe message ndakaita last time, I think tipindrane about the love of God. So mukamboona ine then mukazoona imwe yacho, I think we are going to have beautiful homes, beautiful and family. Twati Mwari vatite zvakanaka. Handisi kupedza nguva. I'm going to pray in the name of Jesus Christ. I pray that may God open your eyes of understanding in the name of Jesus Christ. May God flooded your eyes of understanding with His light in Jesus Christ, so that you may know Him better, so that you may understand the hope of His calling upon your life. May God open understanding in Jesus Christ. May God bring transformation. May God change your home in Jesus Christ. Glory to God. Today ndasaruza kuti ndimbouya ne this topic. I think ndaverengera zvanga zvanyanya. So today it's a beautiful day, and ndasaruza kuti timbouya ne this topic of marriage. So if you have questions, you can put it then in the comment section. Then it also answer my question to no answer foot. Glory to God. So I am going to teach about marriage today, understanding marriage. No, to understand today. But some people we get there, but atina understanding. And let us also open the room of learning. Kuti zvinhu unotodzidza, kuna munhu akazvarwa achigona zvese. So zvinhu unotodzidza zvese. And I'm not we are just if you have any question, just put it mu comment section. We have vanhu vahombe vatiri kuona navo right now. We have vanhu vahombe, and I hope they also help us with the
whatever zvavainazvo. So this is going to be topic changere powerful topic in my marriages, and tikao understand that this our homes anova akanaka. Even kana wanga wane 10 years in the marriage, kana wanga wane 20 years, kana wanga wane makore akati, you can renew even more vows, and you feel fresh, you feel like you are still starting. And yeah, there's a lot of things, Tauravan, in terms of marriage. So ngati vure Bible read and my Bibles, yeah, practically vure my Bible, so that it understand. So panapanda vurisa kuna first kuna Songs of Solomon chapter 8, Songs of Solomon chapter 8 verse 7. Irikuti, many waters cannot quench love. Many waters cannot quench love. Neither can floods drown it. If a man would offer all the goods of his house for love, he will be utterly scorned and despised. Glory to God. So ndichadzidzisa chidzika chi understand. So firstly, our scripture iriku many waters cannot quench the love. Last time ndakataura nenyaya yema type of loves, ma kinds of love aripo. Ndikabata God's kind of love inonzi agape, tikambobata zvimwe ana filial, the friendship love, the brotherly love, tikabata eros, cope yema couples. So those things takazvibata about previous sermon yedu. So that's why it's very important to listen that. So kwanisa kuona kwatinenge, so takazvibata ma kinds of love atina, tikazoti the best love, the love yatina is the love of God. The love of God. Kuti I understand that the love of God, we can run our family zvakanaka in peace. Hakuna chinhu chinoika, because musiyano uripo pakati pe love dzimwe idzi ne love yaMwari. Love yaMwari is unconditional. Love yaMwari is unconditional, and mamwe ese ma love anofind expression kana vanhu 2 or more vasangana, ndika inofind expression pane vanhu 2 or more. Mamwe ma love ese antoda support from both each other, but yaMwari inongoda chete I expect to receive. So don't understand that love. Kuti ndo love irikurewa apa na Solomon. Arutara kuti many waters cannot quench the love. Many waters cannot quench the love. So many waters cannot quench the love. So ndo zvatoti ti understand izvo kuti parikunzi many waters cannot quench the love. Parikunzi chi what nde kanati yeah, many waters anofana kuti ma floods andika cannot ma floods cannot quench love. So parikuzi ma floods ipapo in the terms of marriage panenge pachitaurwa kuzi chi ma floods anokwanisa kunge ari in your marriage. There's a lot of things that no kwanisa ku understand, that no fana ku understand kuti in each relationship ine ma floods are, ine ma oppositions, ine ma persecutions ayo. Each and every love ine ma opponents, ine vanhu maybe vanhu anenge vari against or zvimwe zvinhu anenge vari against that love. Glory to God. So the love, each and every love, each and every marriage, each and every relationship, inema oppositions,
ine ma persecutors, oppositions ne ma persecutors anonga achitrya kuda ku uimere kuda ku anonga achirwisa marriage. So the best way to deal nema oppositions, to deal nevanhu vanopersecuta mamarriage nema persecutors anouya achida kutambudza even marriage. Yeah, there's a lot of people vane jealous about the marriage, something like that. There's a lot of things zvinoitika kana ndichitaura right now nevanhu vari married vanoziva kuti there's a lot of things zvinenge zvinouya zvinenge zviri against vanhu vakaroorana. So the best way to fight those to fight all battles atinosangana nawo in the marriage, the best way to fight all my problems atinosangana nawo in the marriages, first of all tinofana kunge tiri pamwe, tinofana kuva tiri in unity, tinofana kubatana. Ndo chino chatinofana kuita, tinofana kubatana. Unity inodiwa, unity in the marriage zvinobatsira kuti tirwe nema challenges atinenge chisangana nawo. Hakuna musha unomira kana uchizvidivide. But Jesus Christ anozvitaura kuti hanzi any kingdom andika inozviseparate haikwanisi kumira. Any kingdom inozvirwisa haikwanisi kumira. Kana pakaita vanhu two vari in the marriage vanenge vachizvirwisa, kana murume nemukadzi achizvirwisa every day, hakuna enemy yamunokwanisa kuataka because pachenyu mimi hamuna hamuzi kuwirirana. And Mwari kana vachidhila nevanhu vanodhila nevanhu in based nezvavanenge vaita nezvavanenge vaita agreed true. Mwari ndo zvavanodhila nazvo, vanodhila based nezvatinenge agree. That's why tichiverenga tikaverenga I think kuna Matthew paripo Jesu paanenge achidiscussa nenhau yemamarriage achiti no mapharisees anouya kuna Jesu achitaura nezvenyaya yedivorce. I think tinovisa Jesu anototaura kuti no, pakutanga zvanga zvisina kudai, pakutanga kwanga kusina madivorce. Why madivorce akazobuda? Nekuda kweukukutu hwemoyo yevanhu, nekuda kwekuti vanhu havana kusvika havana kusvika havana vakaramba vachiresista mweya mutsvene. My relationship kuti afambe zvakanaka anotoda mweya mutsvene kuti utitungamirire. Anotoda mweya mutsvene. So hanzi madivorces akazouya nekuda kweukukutu hwevanhu, kuti vanhu havana kuva neunderstanding, kuti vanhu akaroorana havana kunge moyo yavo yakaramba yakaoma, havana kunge vaita agreed because it's hard kuti vanhu vaite sevaseparate because Mwari ndo zvanga akatoronga. Jesus achizvitaura anoti no, pakutanga zvanga zvisina kudai. Madivorces haana kutangwa naMwari, madivorces haana kutangwa naMwari. So there's a lot of things zvatinokwanisa kuti tidiscuss about this thing, kuti mumwe munhu even kutopinda in the marriage kwacho haana kunge understand kuti mandiri kupinda mazviri izvi zvinomboita seumwe munhu akangoona akangoona firimu retu move yeZeaworld kana kuti I'm not discouraging them, I'm not discouraging my moves, but we cannot build our atingakwanisi, hapana something hapana chatinokwanisa kubuilda kubudikidza neZeaworld, kubudikidza nemamovies. Mumwe munhu akangoona that movie re2 hours iroro akangoona zvakango vanhu vakangoacta that uyu vakangoacta
izvo zviri mumove akatoti no marriage inonakidza akatoti no ndautodawo zvemarriage like ndo problem yatapinda nayo in this generation. That's why tichona sometimes mango ma relationship edu azo last. Why? Because vanhu takapinda tisati vane understanding yokuti I love you zvinomboreva kuti chitongo zvona zviitwa mafirimu tona zvinenge zvinakidza, all those things azviitiki, zvinenge zviri scripted, zvinenge zvakaactwa, zvinenge zvakagadzirwa, ndizvo zvinenge zvichifana kutoita kutonakidza ukoko ndokuti tirambe tichase tichiona, but hatizosviki pakuunderstand kuti no vanhu avari kuacta zvinhu zve2 hours. We cannot build a beautiful home nezvinhu zve2 hours. And maybe we compete kuti tinofana kudai and we run ne-pressure totorana pa-pressure isingaiti tichida kutedzerera maselebu, tichida kutedzerera machichichi, all those stuffs zvinocontributa kuti our marriages asava effective. So we cannot build our home uyu kubudikidza uyu atinoona moves. Hatingakwanisi kubuild our homes. So a lot of people avana kunge vaunderstand kuti I love you, because sometimes ukaona munhu uya wamboti kana kuti ndiri ndakati I love you to my wife, then pasina kupera tisatapedza 2 months ekurora ndakutorova munhu uya ndakati I love you. There is something chandinenge ndisina ku understand by the word randakati I love you. There is something chandinenge ndisina ku understand ipapo. Maybe there's a lot of things like zvinonzi murume achasiya mhuri yake, achasiya baba vake, then mukadzi achasiya baba and muchatanga another family. So izvozvo kuunderstand kuti no ndiri kubva kwa baba vangu, ndiri kubva kwa uyu kundotanga another home, ite chimwe chinhu chonga chida kujairirika, ndo munowanza kunetsa kuti mukurezwa takarezwa zvakasiyana, vanhu vachisangana vanenge vakasiyana backgrounds kwavakabva. So zvinoda mweya waMwari to appreciate kukwanisa kudila nemadays ekutanga, nemadays ekutanga. Zvino panotaurwa kune mamwe I think book of Job 8 undanzi kunyange kutanga kwakanga kuri kudiki, kunyange kutanga kwakanga kuri kudiki, asi makupedzisira kuchange kuri kuhombe, kuti most difficult atinosangana nawo maybe mukutanga our marriage chitanga kuibuilda, because tese hatina kurezwa nevabereki vakafanana, takarezwa with different background and some maybe umwe hana kurezwa zvakanaka ari emotional angers, all those stuffs zvinenge zvichida kudhiliwa nazvo. So lot zvimwe zvinhu hamuzvioni in your time yemunenge muri mukomana nemusikana, lot of things zvinozobuda mumba, ndopanozoona uyu munhu uyu atori neanger, uyu munhu ane jealousy, uyu munhu uyu anovenga, haadi all those, haadi kana hama. So all those stuffs we need wisdom kuti tingakwanisa kuzvipedza sei. Glory to God. So there is a lot yezvinhu zvatinofana kudzidza. Kana watomira kutodzidza even in the marriage titorimo kudai so tichiri kutodzidza, there is a lot of things zvatinofana kutodzidza. Kana watomira kutodzidza, that means kuti hausina progress. And many waters cannot quench the love. Many waters, opposition and the persecution and opposition and the persecutors cannot quench that love, cannot quench the real love. Kunyange pakaita matambudziko akaita sei, kunyange pakaita anything chinhu chakaita handi hachikwanisi kudzima rudo. Zvinokwanisa kuzoitika kuti rudo sometimes runenge rwakatama kare even mumba.
unenge wakungogarirawo vana. Sometimes unenge wakungotogarirawo even kutonyara kuti maybe ndiri kunyara munhu ndiri kunyara mapenzi kuti ndikazodzoka kei kumba, something like that. So today tiripo pakubudisa kuti we can live. Toda kubudisa the point, toda kubudisa the point yekuti tinokwanisa kurarama in peace, tinokwanisa kurarama with joy every day, tinokwanisa kurarama zvakanaka in our homes. Amen. Glory to God. But some people, they say vanotaura zvinhu zvakawanda in terms of marriage. Vanotaura zvinhu zvakawanda. I'm not saying I'm bad, but there's a lot of people vanotaura, vanodiscourage, vanotaura kuti maybe rudo runombonakidza mazuva ekutanga, then mazodai hazvizonakidzi. So kutaura kuti pano umwe munhu anenge abva paposition yake anenge achifanira kuva ari. Relationships akadesignwa abuildwe in ngati ma relationship akangomiri. It's another example yedu isusu nani namwazvo zvotaura isusu tiri church, tiri mukadzi one wa Jesus Christ. Jesus is our husband. So my marriages edu aripo anofana kuratidza, anofana kushowa Christ, anofana kuratidza Christ. So one thing chinotibatsira in the marriage kuva ne purpose, iva ine purpose. Glory to God. The best way yokuva ne marriage yakanaka garai iva ine kuti the purpose ye marriage yenyu ndeye kuita sei. Iva ine another way ndeye kuva ne communication both of you, ngapava ne communication yakanaka ndika. So pakava ne communication yakanaka from both men, both partners, pakava ne communication, and communication is the key. Mukanga muchitaurirana, motaurirana the vision of your marriage. Glory to God. Because chinhu chese chinofanira kuva ne vision. Kuti chigara kudai ati zvevana toda kuita vangani, that's another vision. Kana kuti mota tozotenga mota taita sei, tinosvika rini tichirenda, all those things are very important. Tosvika rini tichirenda, mota yedu yekutanga ichange yakamira sei, those things very important. Tikatadza kuziva the purpose of our marriage, some things zvinoita breakdown. Kuti umwe munhu anenge achingouya, kana umwe munhu anongouya kuti ndatenga chakati, ichi chakanaka here, ndatenga chakati, ndazotenga mota yakada, pasina zvisina another munhu mukati, zvisina another partner yako mukati, kungozvimirira kuti alright ini chandatotenga chitengwe ndicho, ungoona wabuda uyu abuda ndotenga bhasikoro rawaina romba chakanaka, uyu abuda andotenga. So tika understand kuti tinofana kuva ne purpose yakakwana, tofana kudiscuss the vision of our marriage. Kuzvatiri muno our kids edu atiri kuraisa achange akamira sei, ndeipi home yatiri kubuilda. So tikapesua our vision ye marriage yedu yatinenge tina, tikava ne purpose irimo, tikava ne purpose like yekuita push the kingdom of God ienderere mberi. Kunyange zvimwe zvese izvi zvikaita sokuti zvikazofeda, even that love yandakataura kuti eros, the love between women, a man and a woman, ikazofeda iyoyoyo yokuti maybe madhezi ekutanga munenge muchachira something like that, izvi izvo zvikazofeda, munoziva kuti mune somewhere, mune kwamunenge makaita sei, mune kwamunenge makatarisa. Glory to God. So these things tinofana kuzvi-understanda kuti maybe panogona kuita tikamirira pane love dzedu dziri natural is panogona kuita mistake. Mumwe munhu panogona kuitika mistake yekuti umwe munhu maybe wazwa ziwedhi rataurwa love yese inopera,
we cannot build love. Hatikwanisi kubuilda nekuda kwema emotions, nekuda kwechi, nekuda kwema feelings. Ye love yema feelings inopera. Inoenda ichipera, inoenda ichiita se ichipera. So our homes tinofana kuma builder with the love of God. Tinofana ku understand the love of God. Ndo titi build ma marriages anenge kaita se ni ma marriages anenge akanaka. Many waters cannot quench the love. So there is a lot of things that tinofana kudzidza, even our character. Character yangu inokwanisa kunge ichi affecta inini ndini ndinoziva. So ndo zvimwe zvima waters zvacho izvozvo kuti you can be uyo unokwanisa kuva utori enemy to your marriage, unokwanisa kuva utori an enemy to your marriage because ne character yako. Character yako inokwanisa kutoita enemy to your, inokwanisa kutopula the marriage pasi, inokwanisa kutoita the marriage isaendera mberi zvakanaka. So tika understand even our weaknesses to try kuti how can we get out of those weaknesses. Enga azviiti zvakanaka kuti marriage ite se iendere mberi. There's a lot of things zvatinofana kudzidza in order kuti our marriages nakidza. Zvinhu zvinotonakidza kana tika deal ne area of our weaknesses sometimes, and tese tika hunge tiri pa unit kuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Glory to God. So twati Mwari vatibatsire tikwani, because in this generation yatiri nei ma divorces are very high. Vanhu vakagara vese 2 months then otodai zvinhu havachatodanani zvaka, havachatoendere mberi. So tinofana kuva tine wisdom, tine a way yekudhila nezvinhu zvatisingakwanise kuchinja. Tinofanira nganzokoze kuti tinofanira kuva ne wisdom yezvinhu zvatisingakwanise kuchinja in our marriage. Maybe tese hatisi kukwanisa kushandisa mari zvakanaka. We need the wisdom there. Maybe your partner haizi kukwanisa kushandisa mari. Maybe your partner haazi kuita mamwe maduties anofana kuita. Tinofana kuva ne wisdom. Communication chaicho ndatara communication. We need a way ye communication iri humble, in a humility. Because most couples zvatinomboona nekuti umwe munhu ari tikaita tese ana missed right. Munhu wese anenge ndiri right. You can be right but not true. You can be right but not true. So you unokwanisa kunge uri right but usiri true. But ngati find the way yekuva true. Kuti some people you just do things even to win an argument. You can do things to win an argument and to prove yourself kuti you are always right. But usiri right, and auto passa and auto winner the court ya auto winner nyaya kuti ndinenge ndiri right. So humble, humility, apazi pese sometimes paonenge uri right, and kuva uri wrong sometimes zvinotobatsira so that you correct. Corrections ariko kucorrectiwa kuriko, but correct with wisdom. So there is a lot of things zvatinokwanisa kuita se zvatinofanira kudzidza in our marriage. The way yatino communicate, the way yatino deal nema circumstances, the way yatino deal nema weaknesses of each other. Zvinoda wisdom. Ndo munotangira moto mizhinji umomomo. But ngatingoita that heart yokukwanisa ku-encourage each other. Yokukwanisa even
kupana even vana sorry very very important, very important. Sorry with an explanation, in a explanation, it wise, not yana missed right. But I am always right, saka sorry. So we need to learn. So there's a lot of things you sing, kwanza kukwenja the love. Yokuti vanhu vanozomirira machi, vanhu vanozogara vari vanhu vanozogara nema-responsibilities kuti inini ndingoro kuchengeta vana, something like that, and the love yakaita se yakatama kare. So kana umwe wako uchiona kuti no maybe ari in discipline nekuda kwema-finances, find the right way yokuzvibudisa. Uchiona kuti mumwe wako ari in discipline nekuda even kukweche kudya, kuti maybe kudya kwaari kuita kunozomuita kuti maybe kubudise shape, maybe usiri kuda, find the way yekuzvitaura. Maybe for example you can say iwewe kana kuita zinzo, kana kuti iwe uchaita zinzo chairo, it's not the good. Kana ayo kuita zinzo kudaro kudyisa ausudya zvakanaka, something like that. So we must have the right way yekucommunicate nayo in our marriages, in order yekuva nepeace. Peace vanhu tu vanotoifighta. You fight for your peace muri tu in the marriage, you fight peace muri tu. Sometimes I say even one in the marriage, maybe it can take two to fight, but one must pursue peace. It can take two to fight, but one must pursue peace. Pangapa ne one ano understand, ne one ane ruzivo about the word of God, munokwanisa kuita se kudzoreredzana. So we can live very peaceful. Tikadzidzira futi even to pray pamwe chekunamata pamwe chete. Pray mese, nyengeterai pamwe chete. Glory to God. Nyengeterai pamwe chete. Izvozvo zvinoita kuti mukurire wakaipa. Tikakwanisa kunyengetera pamwe, and ukakwanisa kumira pamukavo, kumira in that gap yekunyengeterera your marriage. Nyengetera your marriage each and every time. Iva nenguva yekunyengetera your marriage. Declare things zvaunoda kuona in your marriage. Work for your marriage. Ita kuti ndimi vanhu vakava lazy to pray, vakava lazy to study, vakava lazy even kuendawo kuma churches, vakava lazy. That home aiiti zvakanaka. So tinofana kuva ne that wisdom yekunyengetera pamwe chete. Even sometimes kana mava ne family hombe, kana pava ne family like kana pazoita kana kuti vana, zviripo zvimwe zvinhu zvekuti kana mune vana something like that vawanda, zviripo zvimwe zvinhu zvekuti hamutauri kana vana vachinzwa, hamupopotedzani vana vachinzwa. Hamufani baba namai hamufaniri kupopotedzana vana vachinzwa. I grew up kwandakakurira ndaito kana mama kana ti vakatadza, kana ti baba vakatadza, vaitotorana votoenda kuside, vosvika votaura ukoko, then votodzokera. Your arguments, your quarrels ngazvisanzwika nevana. Baba namama hamufani kupopotedzana vana vachinzwa. Why ndadaro? Kana mwana mukomana, kana even mama vanga vari right,
vachitry kudefenda vachitry kuzvidefenda vana vachinzwa they feel kuti maybe baba vari wrong and ivo kana musikana achinzwa izvozvozvo imo muchava munova nethat anger yokuvenga baba and mwana iyeye achikura munenge anenge atoitwa polluted anenge zviripo zvimwe zvana zvinenge zvatosvibiswa in her perspective yekuona yemuonere anoita varume, which is not true. Kuti zviripo zvimwe zvaakangoonawo zvisina, iripo imwe disagreement yakangoonawo, maquarrels akangoonawo pakaitika zvakaitika in the family and iye akatochuzawo zvaakatoona akatofind out no this is true and varume vese akadaro something like that. And uripo futi umwe mwana anoona kuti baba vachirova mama achirova baba. Uripo umwe mwana anokura achiona baba vachirova mukazi achirova mama vake, kana ndimukomana anokura achiona baba anokura achiona baba achirova mama. And iye mukukura kwake kufunga kwaanenge ati no mukazi anofanira kungoita sei, anokwanisa kungorohwa, which is not true. So ndiri kuti tinofanira kurespecta the future of our kids. We must respect the future yevana vedu. We respect it nekuti kana taita makakatanwa ngasaita makakatanwa in their presence. Ngatifind the wisdom yekukwanisa kusolva ma issues edu as baba na mama, ngatikwanisa kumasolva zviri quiet without our kids kuti vaite involved in those things. Kunyange pakaitika sei chakaitika sei, ngatikwanise kuchengetedza vana, vana ngavakure vachiona zvakanaka. Zviri nane kuto actor as if anything is right in the presence of kids kuti protect their future, because vana vanodzidza environment yavanokura ndiyo inovashepa. Izvi munhu wese right now munhu wese akabuda in each family yaanobuda, each family yaanobuda inobuilda something mumana, inobuilda something muvana. Any family inobuilda something muvana. So let's be very careful about how we deal with my situations atinosangana now. Let's have a peaceful nzira dzakanaka dzokusolva our mistakes without involving our kids kuti vaone zvatinenge vaone ma disagreement, vaone maquarrels atinenge tiita as baba na mama. So this thing will going to help my generations akawanda tika understand izvozvozvo. And susu let's willing. So I'm not opening the days, I'm not opening the door rekuti tinofana kuva nemaquarrels, but ndiri kuti zvaitika maquarrels aitika in our homes, ngatitry kuzvivanziridza kuvana vedu kuti vasaona pazvinenge zvichiitika. Even matauriro, language yatinotaura in the presence yevana ngainge iri language yakanaka. Dziripo nyaya dzatinotaura nevana, but let's learn kudza vana vedu munzira dzakanaka. Glory to God. So tiri kuenderera mberi nescripture yedu iri kutaura kuti many waters cannot quench the love.
izvozvozvo futi zviri important. So apa ndiri kutaura kuti main waters, kuti isusu vanhu tinokwanisa kutova tiri main waters acho, both the partners anokwanisa kunge atori waters acho. In the Bible kuna Ephesians 5 kunotaurwa about marriages. I think kunotaurwa Ephesians 5 inotaura, I think unana verse 22 23 up to uyu inotaura about marriages. I think tikabata zvinhu izvozvozvo zvinotibatsira. Zvinotaura kunzi men, love your woman as love your wife as Christ loved the church. Men, love your wife as Christ loved the church. Tikazvi understand izvozvo kuti our roles, a man is to love, is to demonstrate that love. The role of a man, they could demonstrate the love of Christ. They could pour the love of Christ. They could say the love. They could. If you are the man, you are the source of everything. You are the source of love. You are the source. Ndo pazvino tangira. And zvanzi kumkazi submission. There is a place of submission. There is a place of submission. Zvideredzei pavarume venyu, zviisei pasi, musaenzana navo, zvidzikisirei. Acknowledge him sababa, vaite sababa. Mukatadza ku-acknowledge sababa, even vana havambovatori serious. So a woman is a very important mumba. A woman ndiye ane big responsible, ndiye ane responsible in order ye family, ye family yekuona vana something, and ndiye ane influence futi yakanyanya even kuvana than varume. So zvinhu zvese sometimes zvinenge chiitika zvinokwanisa kuna mama, zvinokwanisa kuinfluenza kupi kuvana. So panodiwa the place of submission kuvanhukadzi. This place of submission tinongoianda. The wife also submit to husband as you submit to your Lord. So this place of submission inowanika kana vanhukadzi vakwanisa kusubmisha, vakwanisa kusubmita, vakwanisa kusubmita kuna Mwari. Hakuna munhu anova netrue anosubmita zvakanaka asati understanda Mwari, asati anyasa kuziva Mwari, asingakwanisi kusubmita to God. Munhu iyeye hakwanisi kusubmit to our husband. So we must grow. We always grow. Let us grow. All those things zvimwe zvinhu zvinova easy kana tese tika understand Christ. That's why I encouraging you kuti let's ngativerenge pamwe chete, ngatiite zvinhu zvese zvatinoita pamwe chete. And tinova tikava ne unity ukongwa everything. Tikava ne unity tinokongwa anything. And hakuna chinhu chinokwanisa kukwenja that love inenge iri mumba medu. Tikava ne unity. Glory to God. So panofanira kuva ne unity and ne wisdom yekudila nema small issues anenge achiitika mumba. Glory to God. Mwari vakanaka. So tati Mwari vatibatsire kuti kwanise kana muchiona kuti no mumba muno tine weakness kana yekuchengeta mari, tine weakness and all those weaknesses kana mumwe wangu. So we must have a wisdom yekuzvitaura. And one thing chandinoda kuti nditaure ndichitopedzisa right now ndechekuti as couples
ngative tiri open to each other as couples. Let us be open to each other. Ngative open to each other. Zvinonzi kuna Genesis to the first family yatinoziva in the Bible, Adam and Eve. Zvinonzi pavakadya muchero Mwari kwavari, then vakabvunza Adam kuti Adam wadya muchero yamundakati musadya. Iye Adam akadavira akati mukadzi wamakandipa. Mwari oenda kuna Eve oti Eve makadya muchero wandaka temusadya. Eve anokomba kuti anoti no inyoka. Anonongedzawo kupi kuti inyoka. So ibaba pane a lesson iri very powerful. Kuti tinoona kuti Adam akablema mukazi, blaming each other. Ngatizive the source inobva maproblems edu. Eve akakwanisa kupointa to the source kuti no, ndi Satan. Tese kana taitwa blinded yekusaona kunuri kubva ma-sources of our most problems tinodonhera pasi. Adam anokomba kumukadzi. Pakangoita this is very thing chinhu choda kugadzisa kuti mumba mukaita avanana like umwe munhu anenge achingoblema umwe munhu anenge achingoblema something like that, ngoti maybe chaitika ndaikudza all those things. I think we know it. No, ndaikudza ukangoita something like blaming, you are not creating atmosphere of love. Kana muchifanira kublame each other. Find the right way to say without blaming someone. Find the way to say anything andika without the way yokuita say yokublema. Panguita blaming each other zvatoita say zvinhu zvinoita, but ngatiwane futi source kuti pari kubva our problems nepape, the source iri kubuda nema problems edu ndeipi, in the way ye peace, in the way yokuva ne beautiful home. Ngatite izvozvo kufind the way kuti no, apa ari kubva nema problems edu ndi apa ari kubva nema problems, then tikawana izvozvo tinowana nemufaro every day. And ngative open to each other, ngative open. Most vanhu vari mumarriage, murume kana aine shamwari dzake anogona kuita open more to shamwari dzake than zvaanoita kumukadzi wake. Shamwari dzake dzinenge dzichiziva zvinhu ndidzo dzaanenge ari open to more than your wife. Mukadziwo ndizvo zvozvo, maybe shamwari dzake ndo dzaanopinda kuita open to share everything, as are open more to her friends than her husband. So tikanzwisisa this art tinobatsika kuti let's be open. Ma partners, vanhu vakarorana, ivai open to each other. Very very important. Musaisa musagadzira zvinhu secrets, something like that, kana umwe munhu ozonzwa kuti zvanzodai something like that. Don't musaita izvozvo. Ngati build peaceful home. Mwari vanotiropafadza, Mwari vanotiitira zvakanaka. So let's try to be open to each other. Let us try to be open. This is very important katika understand the art yokuva open to each other. And isusu ngatikure pachedu. Let's say because my relationship chanoita any panosangana vanhu, this is normal. And ngati understand kuti anyone panosangana vanhu pa any serious kana relationship, marriages, review
anorivhira weaknesses, anorivhira any true relationship inorivhira your strengths, inorivhira your weaknesses. Every true relationship inorivhira your strength and inorivhira your weaknesses. So be humble, kutaura weaknesses ako, so that your partner anoziva and unokwanisa kuzisolva in a peaceful way. Every true relationship inoreview your weaknesses. Zvinhu zvese zvausina kuitwa healed in your time yeujaha or in your time yeusikana zvinobuda zvese, zvinobuda in the marriage. So those uye zvinenge zvichida wisdom to do wisdom yekuheala izvozvozvo. So my weaknesses, ivai open to each other. Kuno ini ndine weakness yakati, ndine weakness yakati, and kana yazotaurwawo ngasazoita ngoma, mumba find the way yekuzvisolva zvinhu zvakanaka. Most of my relationship are breaker nekuda kwekuti vamwe vanhu havazi patience. Most ndo chinhu chizhinji cha breaka marriage mazhinji, kuti most people havazi patience nekuda weakness youmwe munhu, havana kuva nepatience, havana kusvika pakunyengetera kuna Mwari nekuda weakness youmwe munhu. Most marriages are breaker because nekuda secrets, nekuda kwekuti most vanhu havana kuita open to each other. They prefer kutaura nevamwe vanhu vekunze than their partners. They prefer kuti vanhu vekunze vanzwe mashamwari avo ekunze. They are open to mashamwari avo ekunze than to their husband or wife. So we must understand kuti kana tika understand izvozvo, many waters cannot quench our love, cannot quench the love. Aimbofya kunyange vanhu vakasimuka sei kana kunyange zvinhu kunyange vanhu vakaita oppositions akawanda sei, persecutors akawanda sei in your marriage, kana muri unit, kana makabatana havambobudiriri kana makabatana. Glory to God. So I hope you are being blessed, and I will continue soon. I'll continue this subject, my relationship kana taona futi umwe mukana. And right now tinoda kuti tinzwe, even kana vane pane question you can just uyu ipapa then toma understand toona the way yatinopindura nayo. So munongo maposta ipapa, you always check nicharamba nchitarisa then to understand. Even vasati varoorwa, even vakambopinda in my relationships, vakambopinda in my relationship, vakarwadziswa something like that, and vakatomeka their mind kuti hakusina vanhu vari right, and vakatomeka kuti no, vakatogadzira kuti no, ina icharoorwa something like that. I am telling you kuti you can be married again, but first of all musati mapinda in the marriage imwe, heal yourself first. Heal yourself, find counselor vanokucounselor zvakanaka, then wopinda mune imwe marriage. Vanofila kuti handingakwanisa kugara ndisina mukadzi, handingakwanisa kugara ndisina mukadzi, handingakwanisa kugara ndisina murume, nekuda kumachallenges akasangana nawo kuti no hanchadi, so ngatingofinda wave ma 2 minutes. No, that's not good. Find a home, find a wife. Awanda mukadzi awanda chinhu chakanaka. Glory to God. Mwari ngatiite zvakanaka. So we have so we are going to have beautiful homes. Nekuda kwezvishoma zvandashira izvozvo, I hope it's going to bless someone willing to share your secrets. If I need time with each other, my partners, if I need time, communication is the key. A successful home.
pese pasina communication hapana chinhu chinoendeka, hapana. So communication is very important every time. Nevanhu vese communication. So in conclusion, dangotaura zvataura zvinoita kuti our home, I know kune zvimwe, but zvinoita kuti our most, zvinoita kuti our home anakidze, our marriage anakidze. First, communication. Second, iva ine time ne umwe mpakaita communication, iva open to each other. Be open to each other. Do not be musaita open kune vanhu vari kunze, but iva open to each other pachenyu. Don't blame each other. Glory to God. Always kana muchitaura, speak in the with the humility. Taurai makazvidzikisira with the humility, and do not argue. Hallelujah. Bible notaura kuti do not complain, do not argue always. Andika. So don't build that environment yokungo complain. Atmosphere yo is right. You could complain or something like that. So in this thing that I share, I hope you are going to be blessed in the name of Jesus Christ. So I bless your marriage in the name of Jesus Christ. Even achapinda mwanano, I bless it in the name of Jesus Christ. I pray that you may find a right partner in Jesus Christ. It is done. It is done. Amen. Maringa akuite zvakanaka vasina kuitwa born again. You can be born again right now. Munongonditeedzerera kuti Ishe Jesu ave mambo mukati muupenyu wenyu, utange kurarama life begins when you receive Jesus Christ as your Lord and Savior. So you say Jesus, so you are going just to raise your hand like this. So I'm going to lead you into the prayer of repentance, and you can be born again right now in these seconds in Jesus Christ. Mambo Jesu, ivai mambo upenyu hwangu. Ndinotenda muzuva ranhasi, ndinorambana nemabasa ose aSatani, ndinochekana ukama naSatani. Ndinoti Ishe Jesu, ivai mambo upenyu hwangu. Ivai mambo upenyu hwangu. Be the Lord of my life from today onwards. Ndinotenda kuti Jesu Kristu muri mwanakomana waMwari. Makandifira zvivi zvangu pamuchinjikwa, makafa mukamuka kuti ndiruramiswe. Ndinokumbira kuregerwa zvivi. And today, ndinotenda, you will receive me. I receive you to be the Lord of my life. Jesus, you are the Lord of my life. I receive salvation. I receive Holy Spirit. I am born again. Jesus Christ is the Lord and Savior of my life. Kana watodaro, you are born again. Mwari vakutofanze ngirozi dzinofara kana mumwe one atendeuka. Kana watodaro watotendeuka. Mwari ngakuite zvakanaka. May God continue to bless you in Jesus Christ. You can share with us your experiences. Even ku messenger munokwanisa kushare and share us what this message is doing in you in Jesus Christ. So you have a blessed night in Jesus Christ. Thank you for